Nyasha mandiko ndiwe sabada kumaka ndofunga isasebe sabumati changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuripwa nemombe 8 sere yane mboo dzako chitupa nemari yedare anotaura izvo ndopedzekera achitaura kuna Nyasha mandiko taura kuti wakadanana rini zvakafamba sei unoda kubhadhara nechii nechii sorry madhetsi ari mufoni mangu ndomundaingonyora nekurikuta wanga uri musi waniko musi wa 2 December ndakasvikawo ndateera mukadzi mudzimai wangu ndafonera nana baba ndikwasha kuita sei yakuna ndikati baba inini handina mari rega ndimbotsvaka mari yekuti ndifambise kana ndazoiona na ndobva ndakachizowana mari ndobva ndasimuka kuna ana baba wangu wasiku wangu waenda kuchechi ndakasvika mushopu maishandwa nemudzimai wangu uri mushopu mana baba ndokuti ndofumbirawo foni yako mudzimai wangu mudzimai wangu akanditambidza foni akatora foni ndobva ndakaona mwine Nyasha mandiko nemudzimai wangu wakagrebana wakadaiswa wakatora naseofi yemudzimai wangu saka zvakandibata uyu mukoma ndaisa muziva ndobva ndakaona iye anga atorimo ndobva ndakachifananidza fesi iwe munhu uyu ndiani zvikanzi ndikati zvikandisikana wangu hana yangu yakandirova ndikati ndokuchiti unozviziva here Nyasha kuti munhu ane murume mudzimai wangu ndokuti Nyasha mandiko ndokuti kwete ina akandiudza kuti ndine mwana wani handina kuona ndokumutora Nyasha mandiko kwakuenda kwasabu kwakuenda kwachiani kwakuenda kumba kwehama yake Nyasha mandiko achingotaura same statement ndakamirirawo nababa kuti titaure nyaya iyi zvakandibata kuti nditaure nababa ndoka masikati acho takatomboenda ndakadai mudzimai wangu temu yakaitika zvinhu izvi akabva arwa ipapo batiza handisina kutaura naye kana anambomutaura naye kana kuti kudii akabva abva basi yawana ipapo pamba vana baba obva akwidza kumba kwasisi wacho sisi wacho ndokunifonera bamunyini weikona ndokuenda chii chiri kuitika ndakatsanangudza sezvazvi mudzimai wangu akazvibvuma achibvunzwa nabamukuru nasisi wake tobva tabva ikoko nabamukuru iwewe ni nyaya yako iyi hazviiti kuti ubve usina kuonawo nababa chienda undoonawo nababa ndikati nyaya yangu inini maiguru nabamukuru handigoni kuti nditaure nanababa zikanzi aiwa iwe enda chete unozomatama iwewe kana wakutaura dokuenda ndakaenda sezvinei kuna nababa tasvika nemudzimai wangu tatotorawo munhu uya anga aripo patakanetsana nemudzimai wangu ndichiti ndinotsanangudza iye achinzwa achisana kubatsirawo imba yangu zvatakanetsana ndopa ndakachiti ndasvika kuna nababa ndati baba handikwanisi kuti nditsanangudzire imi nyaya yatakanetsana nemudzimai wangu dai ndakwanisawo ndaenda kuna tete kana kuna namburu baba wakandipindura kuti aiwa mikwasha yosimuka isi tiri baba wako ndini tete ndine amburu vanhu vekusaidi vanotisimudzira mimba hapana chakaita ndopa takaenzaniswa nababa mhosva yakangoramba ichirova ini ndakanga ndatora foni yemudzimai wangu ndakanga ndisina kumudzorera wana mama wasipo wakasvika pakundiudza mashoko akandiremera ekuti ndakasvika pakuti foni iyi mudzimai wangu hako kumboonda handisati ndatora nekuda kwekuti time yandakaenda kundobvunza murume foni yanga ine pin code yanga ine password yakabva yaloga password anawazokwanisa kuti ndisendezvani nemafoni ndopachandakachitenderana naNyasha mandiko kusvika naso takazomboenda kumbondoisa so kwaishe nyamundi hazvina kukwanisa kundijipirawo ndakangoti ndikaendi kwite kumusoro yeyo obeti wazotaurayo kuti pamakatarisana akabvuma wati makaenda kwasabu
akangomburu vachingobvuma zvavangachita kwaSabhuka kwaSabhuku maguta kuona iyo pamwe wakadiwawo musikana asina akakunyepera unenge iri mhosva yavo wotaura kuti ndizvo here sezvaari kutaura kuti wakataura iwe kuti ini musikana wangu nditaura kuti musikana ndakatsimbawo ndisingazivi. Aiwa kwete mama zvakaitika ndezvekudai so ndakasvika ikoko kuvillage ikoko ndo ndapinda mushopu maya maitengesa iye anoti mukadzi wake ndo ndapinda imomo ndo ndada kutenga ndisati ndatopedza kutenga nandine tuwana tondo andinato obatondibata bhuruku uye murume batanga kutondibvunza udani mukadzi wangu ndikutonzwa kuti udani nemukadzi wangu ndikati aiwa kwete handisi udani chii nemukadzi wakoba vatoramba kandundudza zvikanzi nyaya iyi kwainoperera kure ndipazvozvanzi kwainoperera kure ndikati aiwa ini handisi udani nechi nemukadzi wakoba ndatopinda unoda kutenga mushopu ipapo angoramba angondisungirira ipapo angondibata svika kwakasviba takasvika 10 o'clock tingotesa angondibata achiti unoda kukura achidzorwa nemumwe wake angainaye kana zvaarira zvemafoto handina chandakawa chandinoziva nepamusoro pazvo. nyaya iyi takapedza ipapo tikatoenda fikwa shenyamunhu achibvuma kuti hongu izvi zvindakaita nemaodhiyo ake amwe acho anotadza kunzwika zvavo mufoni asi zvinhu izvi pese paaitaura pana Sabhuku nekwasamukuru wangu andakaenda naye ndakamubata handina kumbobvira ndada kusimudza kana kuti ndimbomuudza ruoko rwekuti ndinokorova nditori neodhiyo yandakati nyashamandi iwe taura mashoko auti nditaurira kuna baba vomudzimai wangu odhiyo yacho nditori naye achitotaura iye ega kwaishe tikaenda akataura same statement mudzimai wangu chandakaziva kuti mukadzi kwaishe nyama Parkutorwa audio parkutorwa ini yaindatomwa ndimo peaudio paari kutaura pawakanzi naye shenyama kuti peaudio yacho haana kukudisaidibye iti ye audio iyo wadare nyaya kwamuri Sorry, isi. Mambo. Sasa jera kuti namana mambozi. Ini ndakanga ndiri kumuswa yakatumba panyama. Nasi ndiri kunzwa titi yadini yachinja. Ende kungoti hazvo zvinhu zvokuti hazvinoiti kutitosa kumashure. Ndichokwadi chibureka zvaidawe panyama. Paitenda mukomana achitaura nemuromo wake. Nasi ndiri kushama kuti handizvo. Kwanyang'ombe akavhunzwa abvunzwazvo achidaira nemuromo wake. Nekuti tichadaidza ishe hazviyeki nyaya nhasa inokwanisa kusapera sezvavanarudzoka musi Friday next week. Ishe tomudaidza ishe ishe akazotaura nekuti madzishe haanyepi haana saidi raanodii akazotaura kuti zveshe wakabvuma tozoti chii iwe kana wakambobvuma kwasho. Hongu mambo kubvuma kwashe kwandakatobvuma nekuda kuti murume akantaura ndoda kukudi ndinoda kukuuraya handisi saka kwamambo handisi kwakwaishe ndakabvuma nekuda kuti angari mubvizire kuti ada kunditsvaga ada kunditaura here ishe kuti anoda kundiuraya. Aiwa inini mambo patadaidzwa kwaishe wakavataura here kuti ngobvuma hangu mambo asi nekuti mukomana anoda kundiuraya ndosaka ndiri kubvuma. Aiwa audio yada ichengete kwaishe handina kuvaudza saka ogoti waida kurourawa sei iwe usinawo uri pane apa naishe wotadza kutaura kuti ishe wangu
inini ndabvuma nhau iyi nenhau yekuti mukomana araundura zvakaitika iwe taura kama sekutaura kwaita kwatoitawo kuti wakamutaura iwe kuti nini ndakangofimbawo musikana ndichiti musikana haana kunditaurira kuti chii ende ndo zvakaitika sandizve ipapo sandizvo zvakaitika zvakaitika ndezvipi ndezvekudai ndezvekuti akakutaura kuti nemurume aiwa haana kuti handina kutombotaura nenyaya yekupfimbana naye inoti kuti kwakandindiita akanditsvaga ini aine motobike akanditsvaga inini handisipo achiuya pamba nguva nenguva achinditsvaga inini ndoda kuti ndirimutsvaga ndoda kumuroa but iwe urotaura kuti ndakangopindawo hangu mushopu hakuti akakutsvaga aiwa mushopu ndira mushopu pekupinda mushopu paakandiwana ushu ndo ndakandiri mushopu inini ndichitenga saka ogokutsvaga sei iye akutotaura kuti anga asingakuzivi waimuziya ero aiwa inini ndaisamuziva iye aisakuziya ndo zvaatotaura saka agotsvaga sei munhu asingazivi ndo paakanditsvaga inini obva ati iwe ndirikunzwa kuti uri kudii uri kudanana iye anyatsotaura iwe ndakatora foni yemukadzi wangu ndichida kuti ndidii ndingosende meseji yangu yaispeed ndo paakaona mai mapiki achitozotarisa ndokuona mapikcha ari papa ndo apo haana kumbokutsvaga haanombotoo ndakatsvaga iwe wakutaura kuti akanditsvaga aigokuzokutsvaga sei yanga asati aziva kuti uri kudana nemunene handi zvakutoratidza zvese kuti maandonge maane relationship pamwe wakazotofunga kuti anga achinditsvaga aiwa kwete bama ndinotaura kutoti iye muntuda pamberi ndo paanga akuzonaiwa sati tisi kutaura pamberi kai wogoenda pamberi sei siri mumashure ndozvandiri kumashure kwacho handiti ndozvekuti inini ndakapinda ndichitenga handiti iye obva andibvunza kuti handiti haana kubvunza here aine foni aiwa foni handina kuiona akakubvunza aine chii akatondibvunza akatondibatsa kudai bhurugwa rangu handiti ndo paakandibvunza akatondibata bhurugwa rangu iwe mufana ndiwe unonzana wati chichitaura zvawakataura nekuti uri kutsvenga kwaishe wambotsvenga ukazoguma zvaakakubvunza paakakubata akakubvunza kuti chii wakati chiitaura chokwadi inini akandibvunza akati ndiuri dai nemukadzi wangu ii ndikati akwete saka wakazobvuma sei kwaishe wamboramba pekutanga kuzobvuma kwandakaita mama ndepekuti iye akanditi inini ndoda kukurova saka ini ndanga ndakutya kuti semunhu anda kudii ungatye kurohwa pamberi paishe aiwa kwete zvekudaro ume mumashure mekunditsvaga kwaaindiita iye mwana uyo akarohwa nemunhu saka zvese but haamambotaura ndakarohwa iye uyu haana parambotaura ndakarohwa airotora aida kundirohwa imugoti akarohwa sei but uyu ari kutaura apa statement yake hapana paambotaura ndakarohwa ogotadza sei kutaura akagotadza sei kutaura kuti ndakarohwa akadai ataura ndakarohwa asi ataura kuti ndakashishidzirwa haanamboti ndakarohwa imoti akarohwa iye ari kutaura kuti hana kurohwa taura dini akambotaura kuti ndakarohwa ka kutoona kuti ndimi makandoforera munhu uyu kuti achinje chi statement nekuti izvozvizvo ataura nyaya yake haanambotaura kuti rohwa asi muri kuti akarohwa muri kuona zviri kutobuda pachena kuti makanga muri kumupfurira ende nhasi unoyo muri kuda kumupfurira kuti ataure izvo zvaasina kudii kuitwa anotaura kuti ndaishishidzirwa kuti ndokuuraya haanamboti ndakarohwa
hanongodi akati ndakatya kutaura paishe ndopakadai nekuti mukomana akandirowa ndo zviro zvangadai zviri kudii asi ataura kuti ndaandiri kukakandishishidzira kuti ndokuuraya. Mwana mbuya muno mudare munhu kada ukapiwa mazwi ekutaura kudare muno mudare muno unotorasika zvoutaura ngoti utaura zvimwe zvisiri zvako chaizvo zvakaitika zvouzvo hapana chinobuda endoramba uri munyaya yako. Mukaisira munhu mazwi tikamutaratara tikamuvhunidza kunzi hapana anorasika nekuti akutaura nezvisiri zvake ndo zvaari kuita. Kachakame ndoda kubvunza hangu kuti kana wakachichidzirwa une umwe here wawakambozotaurirawo kuti mufunge henyu panhau yandakatarisana nayo iyi ndiri kuchichidzirwa nanhingi nanhingi maringe nezviri kuitika? Ipapo ndinaye munhu andakataurira. Ndiani? Anoitwa Wakadanana. Hapo panapa. Lazone zvawakazotora here chinhano chekuti bhozo yai kunyepera ndaifanira kubata bhurugwa achikuda kukuuraya kuda kutokuuraya wakati nokukira matare sezvaita kana kuenda kukwasabu kumaguta kona sekuti sabu muona zvondiitwa kune mukomano kudzokera futi kana kwaise kwacho kundodzokorera futi kutaura izvo ngekuti zvafanira kuti zvikubata mukadzi wemunhu. Mambo wangu ini ndotoona kuti munhu statement raitaura rekuti haazivi kuti mukadzi anemunhu akutondoonesa chiono chekuti iye aiziva kuti mudzimai wangu panhau yakaitika yose. Mambo wangu ini ndanga ndisindika ndandine mupurisa pasapo. That's why wakutadza usho wacho very good. Ndine audio yake zvese zvandaitaura ndakanzi ndandorepota akandipa go ahead ndisabu. Pandakabva kwasabhuku ndichirekodha iyi wakutadza ushe mukomana anambobvira ndabuditsa 1 word kuti ndinokurowa kana kumutuka andambotuka asi kumubata zvidi ndakanga ndakamubata ndichikuti iwe handikusiyi nekuda kwekuti ndiwe umbowo wangu. Tikatoenda takatanga taenda kwasadombo wangu wakati aiwa nyaya iyi yakuda kuenda kwasabu wanova sekuru wemudzimai wangu nyaya ingaendei kwasabu perekedzwa handina kuenda ndega ndakaenda nemupurisa kwasabu nemupurisa wasabu kana pamashopu ipapo pakanga paine munhu wanhu wakawanda wemuraini imomo handina kana 1 word ndakamutaurawo kuti ndinokurowa. Baba wemudzimai wangu ndo wandakabata pandakabata mukomana uyu nefoni yemudzimai wangu. Baba ndobva wakatanga kufona wachitaura ndokuti baba imi inzwai nyaya iyi nyaya yacho ndo iyi wakanga wakutaura nauyu ndakamubata ndichiti handimusiyi. Iwe uri kuti wakatora wakafona wakamufonera nefoni yemudzimai wako namba dzacho wanga wadziona kupedze uyu kufonera uyu handina mbobvira ndafonera Pamashopu ipapo kuti ndikudana nemukadzi wake inini ndoitwa nyasha mandiko wacharo
kana batara chiti nenda kana mbufona pakita uya kunotenda pakati handizve sio katunduko ramfesi handizve yaita kuti kunde kuri pochi zona handizve ina kutaranguri hana kukudare iwe makandidaro baba saka handidi kupiwa chichi dzemanomano nandotoziva madhikidosho mafota akatorwa uchinda anomwana mukura bhuko richukire mafota akatorwa vari wese baba ndetini ndiri kuyaka handidi kuzozvemarabishi andikuzvirwa ikadzerere bamukanzakarera kanondikino mchinairibuyani uri padhuze baba wewe saka kunzwa zvese izvizvo uri kutaura zvinhu zvakaitika uchitoti guma kuti mafoto zvese saka chiri kuchinjiruka chii chiri kuitika kana ndechekuti iye ari kundiiti mingi kudanana mafoto akaonekwa mufoni ndo zvambe zvemafoto nyingi handina chandinoziva pamafoto. Usaziva sei kumafoto nekuti uruziva kuti akadhiritwa? Aiye, handisitombozizivi zvemafoto. But zvese wakadii kutaura ipo vanongada kutaura kuti ari kunyepa. Zvese zvitaurwa uripo. Aiwa mama. Kwa right. Taura ipo. Pamusoro ndakubvunza hangu handitiri kuti nyaya iyi yakarekera kuti ndakubvunza ndambonzwa hangu wabvekerwa wachiti foni yanga ine password. Saka ndisi kuzoti mafoto acho wakazenga wako here password acho kuti wawo ndakubvunza pindura mafoto ndakasvika ini handina kusvika zvikuwirirana ndakangosvika kutaimira mukadzi wangu mushure mekunge mashoko aangataura ndakasvika paine foni yaJosi mwana wasekuru wedu wamanzwa achitaura mwana nhasi witness achikandirana
masong ndopandakachibata foni iya yemudzimai wangu, ndopandakaona mafoto awo wakagriba. Moment iyoyo ndakangobata mafoni, munhu andakumbira kuti andiperekedze neDubai akachida kuzama kutaura nemudzimai wangu. Mudzimai wangu haana kumbonigusha, akabati handichatonzwi zvakanaka, abva atobuda, abva atovhara shopu kwakusiya bvaenda kwaakaenda. Kana nanhasi Josephine uyu iwitness yangu akada ake kupupura chokwadi. Pandakatora foni ndakaisenzesa nemudzimai wangu mushina inokuti ndaunloka. Kana bamukuru wangu ini murume wa sisi wake nyaya iyi wakatoinzwa, ndo wakatonditi bamunini tipei foni, wandidaidza kumba tipei foni tipisire, tipe waise password tione mafoto zacho. Zvechokwadi ndakawapa foni maiji, wakapa mudzimai wangu foni. Mudzimai wangu akatora foni akapisa pete akabva adhilita mafoto aisi. Iwe uri kuti wakaenda kukomudzimai wangu musi wa 2 December? Musori papanjanya ndaifanira kutasa ndemuna December. Mukadzi wako angaenda rini kumwe? Mukadzi wangu akaenda musi. Mukadzi wako akaenda muna November. Mukadzi wangu akaenda muna November, musi wa 8 November. Saka anga asati apedza mwedzi ariko kumusha. Zvizhinji zvacho ndaingoita ndichiisa mufoni kuti ndisakanganati. Iwewe Nyasha une makore mangani? Ndautina 24. Une mukadzi? Unaona ngani? Ndina 1. Right. Dare munoti kala mambo chipone zvimwe apa zvisiri kujeka ba statement dziri kubuda kuti awandisa kana zvese zvokutaurwa kudai zvakawandisa. Pane zvimwe zvokutoti uyu waenda pamwe uda kupfukisana nemukadzi, uda kupfukisana nechii, ndo pane matriki aiwaya ngekutoti wamwe takambowaona achipfuura, so anobva anototora picture umwe asingazivi. Zvitauro zvinogona kuva chokwadi kuti haatozivi kuti foni yakatorwa padini yakaitwa. Munhu angopfuura nepo ubva wangotaimira ngato. Saka haizvauda kutombotanga kugara. Sorry mama. Ndichiona nyaya iri papa. Vanhu vakutsvagirana nyaya paita kutaurana kusina kumira zvakanaka. Ndokuda kuita masikati nekuti mafoto hanzi akadhiritwa. Ponzizve iwo wakapuwa gupuro. Maisa kuona. Ndakubvunzwa kwemuri gupuro makampa nguva ipi? February. Maisa kuona. Saka nyaya iri papa iri kuita sevanhu vari kutsvakirana nyaya yavakusungirana. Uyo mukomana uyo dai pabuda pikicha wakabatana kudai taigutsikana kuti zvichokwadi uyo akanyenga. Ndaida kunzwazve kuti ndibvunze kuna mbuya wacho kuti makanyengwa here neuyo. Mudare munobvunzwa makanyengwa. Pamusoro ichangamira ina handinombobvira murume ndakatotanga kutomuonawo musi wacho wekubatwa bhuruku. Kana kunzi ndokuda handinga ndisingatomuzivi musi wekubatwa bhuruku ndomusi wandatanga kuona murume. Ndakambodzoka nemurume wacho yeye. Iwewe zvawakandobata bhuruku wanga wakamira sei musoro? Wandobata bhuruku? Handina kubata bhuruku, ndakasvika kutora foni ndobva ndada kutendera kutora mudzimai wangu kuda panze. Ndichidzoka uyu haana kuzivawo kuti munotora foni iziyani. Ndakangosvika ndobva ndazotaura naye, handinangotanga kubata bhuruku. Ndakatotanga ndamubvunza kuti aya mafotos aya unomaziva ndichitomupangidzira. Iye akabvuma kuti hoyo ndinomaziva. Ndiyani uyu musikana? Musikana wako sei ndokuti akataura kuti
ndine mwana wani ndina munhu akataura kuti ndine mwana wani handina munhu. Okay, ngatiende next. Alright. Set. Saka tezvaranga arubva aita hasha yekuti nokuna mukwasho yagara kutodambudziko kwavari. Saka vada kuedza kunzvenga kubuda kuti vabude mumhosva yaainayo nemukadzi wake. Mukadzi ari kutomaonera angaita nemukadzi wake haasi kuchatombomuda bo. Vanhu ava achatodana havana kuda uku asi kwakuda kungorwisa kwokuti bedzi. Asi munoti wakadanana here kaunta hawana? Ini maonera angaita vakadana. Pamusoro changa inini handina saidira ndiri kusaidira panyaya iyi handina chandinoziva asi ndida kuedza kutaura pamusoro pezvakamboitika mumashure nenyaya dzemwaramu wangu nemwana wana vakatombotidaidza kumba kwavo murume wangu kutaura chokwadi vanhu varume murume we ane kakufungira sei ndichidaro andidaidza inini kumba kwake kuti uya kuno chichichi ndakasvika natete wake tikati titaurei nyaya yamatidaidzira murume wangu akatanga kupenga budai nehure renyu handicharidi zvakazodai zvakazi ndikati inyaya iko yamuri kurambira taura zvikanzi anogara beya kumukomana wemombe anofamba pakwanzi asina kupfeka wakomana wemombe saka ari kupfimba wakamwana wangu wemombe akazofamba sango rese kuenda kutakishopu wakaenda kunorara mutakishopu tisina baba munini mune chiumbo here nenyaya yamuri kutaura iyi kuti anogara beya mukomana wemombe wacho ngauye pano apo zvikanzi handidi kuti mudaidzi wakomana wemombe nokuti mungatonitadza kuti vanhu vangu wadini ndisenzerwe zvakanaka torai hure renyu muende naro kama negupuro iyi zvekuchokwada akandikandira gupuro mwaramu wangu torai kusvika tete wake uyu wazotanga kuti iwe nyaya uri kutaura ina kana musoro ndakutokurowa wakutanga kudzingirana natete wake muna imomo baba munini taurei zvinhu zviri straight tinoda nyaya dzinotaurwa kuti tizive kuti taunga nyaya kati ende makabata chipi haana kana chaakabudisa pachena vanhu vamwari handisi kununura kuti izvi hazvina kuitika but chokwadi baba munowanika kufa. Ini ndinoona sekuti vanhu vakange vadanana hapana munhu kana nezvino ndikadindakaaaa asi akudaisiwa ongorori kuti totandira vake kuti nyaya ichije uku neuku nekuti uyo kana achiti ndakaona zvakadai ende kana munhu achifungira munhu wake kuti waenda kuni zvazodai pane zvaakamboona kana changa maonero angu nyaya iyi ingatipoteredze maonero ndeyekuti zvinenge mati dare rimerire musi Friday maikwanisa kuti ishenga mumba wacho wauye then nasabuko wacho wakatonga nyaya iri wouya wopa umbowo hwamudare muno zvinhu zvotijikira apa panotipoteredza uyu asati asangana newanhu nekuti uyu asangana newanhu matorinzwa dare munomu achinzita wakarowa iye nanhasi haana kana mutaura murume kuti ndakadi baba wacho wataura pamameseji apa waine kutaura kuti ndinoda kutomurowa iye uyu nekuti baba wacho wanga achitofunga kuti uyu aita madhiri nani kuti aende kundopfimba chi mwana wavo kuita kuti azorambe chi uyu arambe chi mukadzi nezvo zvisiri izvo nekuti angadai asina kana kumbomunza kudare dai anga ari chi madhiri akadi akaitwa but baba wacho wanga watorufunga wachitotaura kuti ndinoda kutomurowa iyeyo kuti chi ari kutaura manyepo ekuti akadana nechi ipapo uyu angadai akaenda pafoni yababa wacho kuti kunyeperwa handina kumbodanana nechi nemwana nekuti vanhu vese vanga vari kutaura pafoni ipapo achitotaura kuti ndinayo ndakatomubata ndinaye panoapaauyai haana kana muromo waaramba kuti arambe kuti handina kumbodana nechi nemwana wangu saka dare rinomubata nemhosva kuti akadana nechi nemukadzi wemunhu chaakange angotadza zvake anga ari munhu nekuti aibuda kuti ai ndakangodananawo nemusikana ndichingofunga kuti musikana nekuti musikana uyo akanditaura kuti chi handina chi murume angadai atobuda nyaya yake zvakanakisisa
nekuti hauna nyaya iwewe kana dai mukadzi kana akataura nazvo unless da wangu achiziva kuti mukadzi wemunhu wazvona. Saka vanhu vari kukufurirawo kuti utaure nhema dziri kukupinza munyaya pasve kuti ubvume nyaya inokuburitsisa. Andiri zvona nekuti iwewe wakangopfimbawo musikana akakutaura shoko rakataura kuti hai ndakangopfimbawo semusikana akandidawo ndandiri kudanana naye achiti ndingori nemwana 1. Sati zvere zvakaitika iwewe kwete asi wakapfimba mukadzi nekuziva kuti mukadzi wemunhu. Aiwa kwete handina kutongobva ndamupfimba musi wacho wandakatoona nawo ndichitotenga ndakada kuti ndizvo zvangu zvitori pakaunda uyo obva andibata bhuruku andibvunza kuti iwe uri kwani ndikati ndiri kwamandiko ndogara kwashara uyo kuti akatokuona nenhau yemafoto ende uripo uchitaura nemukadzi wako iwe waisamuziya uyu akati handai kuziya right taura tinzwe tichege wotaura tawo ndingangoti handina nechandinoziva panyaya iyi. Nyaya iyi kana ndizive kuti wakatangira napapi wakabhadharana here handizivi. Chandinoziva chakaitika musi uyu ndechekudai so baba aleti wakangoti wachisvika nedhudhu bike bva mushopu madandi hatina kana kumbomhoresana kana kumboti makadini kana kumboti chii wakasvika ndiri kusenderana foni yangu mavhidhiyo nemumwe musikana anonzi Josi. Ndiri bhizi ndiri kusevha munhu wandiri kusevha wakangosvika nhonga mafoni aya kobva wabuda nawo panze koimi baba aleti muri kutizirepo nemafoni ndokumbirawo zvichi foni yangu mudzosera kuti munhu foni yake wakangobuda panze wachibva waenda. Ndo pakachipinda murume ushushu apinda mushopu amira paya kuda kutenga baba aleti ndobva wakabva wapinda. Iwe unonzani ndiri kudana nemukadzi wangu abatwa bhuru wachibva ndundurudzana kubuda panze zvawakazotaurirana kumberi nezvawakazodini zuva raradoka chibata nindiregai ndidini ndiende kumba wana baba wakanga wasipo waenda kunyaradzo kumasvingo. Baba aleti wakafonerwa nababa munoziva togadzirisana nyaya dzenyu dzamaiti dziri kunetsa chii touya titaure chizwa kuti zvii zviri kunetsa pakati penyu handitika zvanzi tonzwa kuti zvii zviri kunetsa pakati penyu. Baba aleti wabva kuti right awabva kuti hatichakuudza musi wekuti tinodini tinodzoka tabva kunyaradzo kumasvingo. Sekeni chakazondishamisa ndechekuti baba aleti wakaziva kuti wana baba vakanga vaenda kunyaradzo kumasvingo iwe wachibva wauya wana baba hwapa wachibva watanga kutamba nhamba dzavo nemunhu handizivi kuti chakatora nzvimbo ipapo chii chakaitika kana kuti zvii zvakaitika pakati pevanhu nandimuzivi ndakatanga kuonawo ameni ndakamubvunza ndinonzani ini changamire pari kundishamisa ndepekuti ndabata umbowo hwekuti mukadzi wangu ane munhu mafotos tete awa waidaidza waripo kana ane wake kana mukoma wangatadza kusendera meseji kufuatira foto wona umbowo kuti usadhirire mama wabwangochengeta kuti hanzi wakazodzimwa mazwana wawana mameseji oratidza kuti tete onaika zvandaitaura izvo zvechokwadi baba wari kutaura ndaifanirwa kunge ndakatorawo mafoni. Foni ndakaitora zvechokwadi ari 2 yemudzimai wangu sematauri ari kuita. Foni yakanga ine pattern ndaisaziva pattern mafoto yanga isati yadzimwa hanzi mafoto anga waisenderana mavideos ndakatora foni isati yaloka. Foni yakazoloka mushure mekunge ndichibvunza mukomana wangu atoti pamberi pake ndandisindega papo ndikatobva ipapo ndikaenda kwasabuakaratidza mafoto ndiye mafoto iye ndiye ndakakwanisa kungoratidza mafoto foni yakabva yakasika kuloka chakamiri paakaenda kwasabu ndokungaenda kwakasara foni sembowo ngozi umbowo ngozi foni waizodzokera nayo kupi kundopa kuti adzimwe iwe wabata mbowo yako ndikati akabva yasara muchichengetwa kwasabu nanhasi kana mudaro umbowo ungada uri kubuda indoda ngobvunza wangu changamire kuti sezvo vabvekerwa vakanga vambopa mukadzi wavo gupu zvakava zvakujeka kuti ivo havachadi mudzimai saka apa pavakazouya makanzura here gupuro renyu aiwa gupuro ranga risati ravakazokwana right now tikarambe tichidhibheta
nhau ichokwadi kuti uyu akanga achidana nemukadzi wake, asi nhau iripo ndeyekuti umbowo wakarasa umbowo ine umbowo wakanga uchidini uchikubatsira. Ezvezva umbowo hwekutaura neumbowo hwekutaura husingachadii batsiri padare. Naizvozvo zvinova zvanetsa manje kuti dare ripe chii, nekuti umbowo wakanga uinawo umbowo iwo ungada wakabva wamhanya wakabva wasenda chii pafoni pako usati wataura naye, asi wakaita hasha kudarika basa rawangu wainaro mberi, zvabva zvinova zvinhu zvakarasa chii nyaya yako. Saka naizvozvo tataura dare riri kuona kuti nyaya iyi yakaitika asi hapana chii nekuti wakaenda wachitabuda iwewe chienda undotsvage chii umbowo unobatika kuita kuti nyaya yako idii. Ichokwadi kuti mukadzi wako anga ane boyfriend, ichokwadi, asi hapana umbowo hwekuti dare ringe richikwanisa kuconvicta mukomana uyu kuti abatwe nechii nemhosva. Naizvozvo dare rinodhisimisa nyaya iyi kuti kusvika kudhisimisa kwatiri kuita nekokuti enda undotora umbowo uye nechii neuchapu. Umbowo mambo wangu ndowekuti ari kutaura wani nababa wake, iyi nyaya inawo yawakazodziya mumasure kwa Ishe akatobvuma zvikataurika zvese, Ishe wachinyora mambiri. Asi ndozvatinoti wakabvuma usati iwewe wakangoine umbowo wanga wakanyatsokwana, waungadai umbowo iwo wakabva wasenda kumapikicha ako iwewe, nhasi uri kuti produsera chii umbowo. Asi umbowo hwepamawhatsapp, andi unoziva mawhatsapp anoti end to end encrypted, zvichireva kuti munhu haukwanisi kuti undovhure whatsapp yemunhu kunze kwekuti munhu iye anoda kuti idi ivhurike. Totoenda kune maspecialist anokwanisa kundotsvaga chii, unless unoda kuita izvozvo we can order phone iwe kuti iuye wondotsvaga maspecialist wanokwanisa kundovhura wasingavhari mafoni iyayo ovhurwa nekuti zvinomboenda yaundi storage mukubhini kuti you can retrieve it. Kana zvakaitika manjana unokwanisa kundoretrieva uchiaona machi kune vanobvisa mumabhini achiuya. Kana uchikwanisa kutoita izvozvo then chimwe chinhu chachikamu chatingade kubatsirana. Asi nyaya yako yakaitika asi haina umbowo wakadii wakazara, nekuti umbowo wakanga waubata ukabva watamba neumbowo. Zvinowanikwa zvasina kusenderwa namafoni, asi kuti izvo zvakatorwa neself yawo zvinozowanikwa here. Ndo yatoti enda unobvunze vemaseo izvo tokupa wari pana pavanomira nefoni yavo womira tonzwa kuti vanogona kuritrievha here, topa order yekuti aise avhure chipini yake, topa munhu kuti asenze manya izvozvo izvo vanomira. Irikupi foni yacho? Ngandobvunza kuti zvinoita here kune vanoita maselfoni mutaura mastreets kana kuenda pachezi ipapo mafoni ndo zvatingatoite umbowo, nekuti ipapo panoda umbowo vanhu havakangwana chimhanya kusati kwadoka kuti kuti uye tipe order iyoyo yekuti foni aivhure, toenda anoenda nemupurisa wangu osvika wandoivhura. Taura iwe mukadzi wacho manya chimhanya siya foni yake, siya foni yake tichazopa order. Ini zvinotondinetsa kuti wari kuti foni yakanga isingachavhuriki, ini foni yangu yaigara isina security. No, it's okay, don't worry, izvozvo hazvina problem. Since yaigara isina security, izvozvo haina security, tikange tazwa kuti kuno vanogona kuvhura izvozvo vanondovhura wodi woenda naye foni yako.
pamusoro chapabve foni yacho ndakatoitengesa kudhara yakadonha ichibva asi laini rako unaroka zvinondoita iroro neuri ndo zvatakuita ukatinyepera zvichange zvirema handiti une zvauri kugwapa ndichatora mambo nekuti watinyepera ndobvisa chii chikamu chako zviri nani ukataura chokwadi kuti aiwa izvi zvakaitika so that hatiendi ndiye ndakutora mapenzi ekundoita izvozvo pachikamu chako apo ndinobvisa pamombe 8 ndobvisa kuti wakatinyepera mombe 3 dzauchapuwa hapana chauchapuwa so zviri nani kuti utaure dare so that tiende mberi nekuti uyu akakuda iwe wangoza usina chii murume azvo taurawo changamire kana nekunzi ndinokudawo murume ndakatanga kumuona okay saka ne hapanje kutya eno hwangu inini wakanga uri wekungogara ndiri kuchema wekuchema okay chilavonyarara kupa background kemagariro ngatichiende chirega tomira ngatibude next